Nguva dzedu dzasvika padzakasvika nezviro. Tiri kusangana panguva ye-Lifetime News. Nhau dzichiverengwa naZebro Kazani. Iyo ino imisoro yenhau dzino. Pane mumwe murume nhasi akasekenyedza mombe ikaseka. Hurumende negavhumendi zvawirirana chibvumirano. Regai tipinde munhau dzedu zvizere. Mumwe mutambi wemadhirama anozikanwa nezita rekuti Amai Jilimba. Vamwe vachimudaidza zvakare vachimuti Amai Azuka, zita rake rekuberekwa achinzi Patience Musa Ashayam. Vari kuchema vari ku-South Africa, ku-Johannesburg. Regai tinzwe zvizere kubva kune mutapi wedu wenhau dzino. Excuse me, pamusoro yama yangu, pamusoro Amai Jilimba. Ko tikunzwa nyika yese iri kutaura mazara mumapepa nawo yese kuti hanzi Amai Jilimba washaya. Tibatsire neruzozise ruzhinji rweZimbabwe. Ndashaya mwanangu, ndashaya. Ndashaya. Ndaedza kutsvaga papi nepapi pese ndashaya. Ndiri kutoshaya. Inga vari kugone muri mupenyu wanhai Amai Jilimba. Vanhu vese vari kuchema nyika yese, mashaya chiko Amai Jilimba. Aiwa, ndashaya inini. Ufunge kuti ndaedza kuenda kana kuhama izvozvi ndiri kubva pane munin'ina wangu apa. Ari kuti haana. Ndiri kubva futi uko ndaenda kwasekuru wangu, hanzvadzi yamai vangu. Vari kuti havana. Saka ndatoshaya inini. Ndoti izvozvi ndiri kudiwa kuJohannesburg kuti ndiite interview yandiri kudiwa inini Samai Azuka of Zimbabwe, but handisi kukwanisa kuenda nekuti ndatoshaya. Mari yacho ndashaya chekufambisa chokukwirisa ndashaya. Nofunga makozvinzwira ruzhinji rwenyu rweZimbabwe nevese mazvinzwa Amai Jilimba vapenyu, vari kutofamba vashaya mari yebhazi chete. Amai Jilimba havana kushaya, vapenyu. Tichienderera mberi nenhau dzedu, hurumende negavhumendi zvaita mangange pakuwirirana kwazvaita kuzonaya kuchaita mvura mwaka uno kumativi mana ose enyika yeZimbabwe. Regai tinzwe zvizere kubva kune mutapi wedu wenhau dzino. Chanyanya kutifadza ndechekuti gavhumendi yedu sorry. Chanyanya kutifadza ndechekuti gavhumendi yedu pamwechete nehurumende vawirirana vakaita mangange vakati mwaka uno hakuchanaya mvura. Chembere dzose nemusi wechina dziri kunzi dzimbopfeka mahelmeti. Tiri ipapo vari kunana Mbare uko zvokunzi nemusi wechina buritsai makapu enyu panze muise makapu nekuti kuchanaya tii pamwechete nematipoti. Vari kunzvimbo dzakasiyana hwedza pamwechete nekunana Masvingo moisawo masikadhi enyu panze kuchanaya doro. Nenzvimbo dzakasiyana Goke uko nedzimwe nzvimbo dzatiri dzino idzi. Ndichaziva kuti hurumende yakati pochanaya chi, asi chandiringoziva mhuri yeZimbabwe chinofadza ndechekuti musi wechina kuchawanikwa zvinonaya. Saka nemusi wechina pari kunzi idzo chembere dzose ngadzipfeke mahelmeti. Ndini mutoro wenyu wenhau ZK News, Lifetime News. Anzanizviya pepukai izvo zvamangotaura izvozvo ndaida. Tichienderera mberi zvakare nenhau dzedu, kune mumwe murume nhasi adzingwa parufu mushure mekunge asekenyedza chitunha chikaseka. Murume uyu ari kunzi akasike kutanga kusekenyedza zvinhu, akambosekenyedza mombe ikaseka zvakare vari kudhibha. Regai tinzwe zvizere kubva paasekenyedza chitunha ichi. Ndiri pano paitika chimwe chisioneke parufu. Pane mukomana anoshereketa maningi. Uyu mukomana uyu manenji abata aya akasike kutanga asekenyedza chitunha panguva yekuona body viewing. Chitunha chaseka zvanzwika nemusha wese, chamuka chakaseka vakarova namaoko. Tichienderera mberi nenhau zvakare,
mamiriro akaita zvinhu munyika zviri kunzi izvo mabhazi, mushikashika, makombi zvese zvakwira. Zviri kunzi mabhazi nemakombi nemishikashika nemawishi zvakwira makata zvakananga izvo kugweru. Uku ndiko kupera kwenhau dzino.